Deejay, holy foe. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Tukai zvenyu kusvikira moyo yamira. Tukai zvenyu kusvikira pamunoda. Taurai zvenyu mashoko amunoda. Nyombai zvenyu. Asi chokwadi hachife chakachinja. Ende chokwadi ndo chatinotaura on this platform, Point 5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube zvamanje manje. Zita rangu ndinonzi Deejay Holy, ndinokuchingamidzai pa Point 5 Creative Studios. Tisatapinda munyaya ndoda kuti ndikurukure nayo zvamanje manje, tiri mumweya mutsvene, mweya wechokwadi, mweya wekuudzana zviri paground zviri kuitika. Ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauri kuda kuti ndishambadze, ndibate namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauri kuda kuti ndifambire, ndibate pasame namba ipapo, tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke. The Bible says, know the truth and the truth shall set you free. Ndoda kuti ndikuudzei right now kuti pachechi yamakandiwa, pachechi yaTfred, pachechi yaMiracle Paul, pachechi yaProfeti Kuda Jose, pachechi yani futi ndiani umwe profeti, ndiani mumwe, ndiani yaPassion Java, pachechi yemamwe maprofita ese mazhinji amungangofungire nezvawo asati atombofuti nemazita mahombe. Pane zvinhu zvakaiswa ipapo kuti iwewe the moment yaunongonotsika ipapo wavharika, hauchavhurike futi. Nyange tikakuudza on these platforms haufe wakabvuma, unoramba uchiramba, unoramba uine nharo. But chimbotarisa upenyu hwako kuti kubva pawakatanga kuenda kumakereke aya, what has changed? What have you benefit? Wadzidzei? A lot of you will see kuti you are still the same. You are suffering. Urungoramba uchinzi receive your miracle, receive your miracle each and every Sunday. Urikuenda kuma all night prayers. Zvese zviri kuramba. Womboudzwa kunzi nguva yaMwari haisati yakwana. The Lord's time is the right time. Chimbondiudzai mimi kuti Mwari wacho wamuri kunamata iye akambonyatsoita sei. Ndo pandinozotaura pape ndichiita nharo kuti maybe Mwari watiri kunamata muZimbabwe haasiriya. Vari kucherera mishonga pachechi inodeedza vanhu. Vari kutengesera vanhu mafuta anodeedza vanhu. Vari kutengesera vanhu mvura dzinodeedza vanhu, dzinopofomadza vanhu, dzinombunyikidza vanhu. Handingotaure zvinhu for the sake of talking, but ndati muzuva ranhasi I'm focusing on today's church. Believe it or not, but the truth will set you free. Panapa I've got a pastor akatoenda kuNigeria. Aenda kuNigeria akanopiwa mushonga. Akaenda kuZimbabwe akanopiwa futi mushonga. Akaenda kuMozambique akanopiwa mushonga. Secrets ari kuitwa nana baba venyu imimi vamunoti papa, vamunoisa pamaprofile picture, vamunonamatira, anza vamunonamirira mastickers pamadoo enyu, pamotikari dzenyu, wristbands muchipfeka, muchiti vanhu vaMwari. We want to jump into this video. Muzvinzwire how they initiate people
kuti vadeedze vanhu, kuti vaunganidze vanhu. I'll be honest with you. Ndakaenda to one of the traditional healers in Zimbabwe. Wandaiitira ma-advertisement ake. I was talking to him as a joke. That sekuru I'm thinking kuti nditange chechi, but ndiri kuda kudeedza vanhu. Ndoita sei? Do you know what that traditional healer says? Akanditi zvimwe tingatambe nazvo muzukuru, but usatambe naMwari. He's a famous traditional healer. If he's watching this video, andoziva kuti ndini ndiri kutaurwa. Pamaredhiyo, pachii zvese anozikanwa. Akataura akati vatoripo vanotouya tichivasimbisa, vanouya manheru, handirare mudare muzukuru, vanhu vanenge vachiuya. Ana papa venyu vamuri kuti men of God. But ndambotaura in the previous video kuti Bible rinotaura kuti muchavaona nemabasa avo. Madhimoni ainzi out in the name of Jesus. Omba askrima mbati awe ari powerful uyu. Dauti muteerere video randiroda kuplaya right now. Kuti munhu yatotaura kuti inini panga pane chishuwo chemoyo wangu kunamatira vanhu vachidona, vanhu vachiskrima, kuunganidza vanhu. Ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Let me play the video and then you see kuti zvakamira sei. To those who would like to support the platform, to those who would like to donate, to assist in any ways, link irimo description yePayPal account yedu, or you can get in touch with me pa number dziri pa screen apa. Motokurukura tonesana kuti how best can you assist the platform kuti basa rirambe richienda kumberi. Ndisingapedze nguva, let me jump into the video. Tinzwe kuti zviri kumbonzi chii uye chii chakambonyasoitika. They gave me also the head of a pig that I had to bury inside the church, and we buried it. And guess what? Within a period of less than a month, we saw a lot of people coming into the church. Hanzi vakandipa musoro wenguruve kuti ndicherere pachechi. Pasina mwedzi vanhu vakawanda vanga vakuuya kuchechi. A lot of people started to come kuchechi ikoko. Mawana muprofita uyu, munhu waMwari uyu, ari kutaura experience yake yaakasangana nayo. Kana tozozvitaura unonzi hapana vari kuita content, but pamwe pacho muchaudzwa hondo nemurwere wepfungwa, kana kuti newamunofunga kuti murwere wepfungwa momva mamushora, yeti musingazive kuti muri kutobatsirwa. Ndambokuudzai kuti machechi mahombe ese aya ezviprofita zvenhema vakacherera zvinhu zvinodeedza vanhu kumachechi avo. Believe it or not, but that's the truth. Because they told me that when the pig starts to rot, the worms that are coming out of the pigs, the worms that it will be the number of people coming to church. You can ask anybody around Soshanguve, they will tell you. Number one, the man took me and said, let us go to Zimbabwe where you will be initiated. Then I said, we go. And then when we went to Zimbabwe, they told me that you came at the right time. We just had a funeral because you are going to use the spirit of the dead. You know, these are just demons in different titles and different names. And they said, we are going to use the spirit of the dead. And I said, no, it's fine. And we waited for a midnight. And they said, now is the time. You know, these people, when they come, they just tell you to do something. And if you decide to stop in the middle of it, they tell you it's either you will be mad, it's either you will lose your sight, it's either something bad will happen. They came in the middle of the night and said, now is the time. They said, take off your clothes. I said, what do you mean? Said, undress. And I had to undress. And they gave me a white cloth and we went outside. It was very dark. You have to be naked. I said, you mean I have to take everything? They said, yes. Then I took everything. I was naked.
Now they said I have to lie down on the grave, naked as I was, and I had to lie down there. And as I lied down, they said now they are connecting me with the spirit of the dead. And I lied down and they left. And they said, we'll come and take you. You know, I had this fear and say, if the community can just come and find me in that kind of a setting, they will say, here we have found a witch straight. Because you can imagine a naked man, a young man in the grave, a South African national. You can just imagine. They will think, how did you come here? They will just imagine that maybe you came with a broom or you came with a half bread or, you know, all these stories. They came and right, muri kunzwa here zviri kutaurwa apa. Zviri kunzi anzi ndakaenda kuZimbabwe ndikanzi waita rombo rakanaka because wasvika pane nhamo iripo. Mweya yevanhu vakafa ndo iri kushandiswa kudzinga madhimoni kuchechi kwenyu. Mweya yevanhu vakafa ndo iri kushandiswa kudedza vanhu kumachechi kwenyu kwamuri kuenda uko. Kunana papa venyu vamusingade navo, vamunonamata. Chimbozvibvunza iwewe kuti pazuva unotaura zita rapapa vako kangani compared neramwari. Pazuva unongoti kuti Prophet Makandiwa vakazoti, Prophet Fred vakazoti, Prophet Kuda Jose vakazoti. Ko Mwari ari kuti chii? Ko Bhaibheri shoko raMwari riri kuti chii? Mweya yevanhu vakafa. Hanzi ndakanzi midnight bvisa hembe dzako dzese, handei ndikanorariswa pamusoro peguva. Pamusoro peguva. Munhu yari kutaura zvinhu zvaaita kuti kuchechi kwake kuputike kuende vanhu. Akomana, amenoti muchada chimwe chokwadi chinopfuura chipi? Amenoti muchada mumwe Mwari achazouya nemakumbo here, omira otaura kuti ndini Mwari ndauya kuzokuudzai kuti uyu neuyu neuyu neuyu. Hanzi muchavaona nemabasa avo nezviito zvavo. Mawana. said, now you are strong. And from then they gave me a flower and said, this flower I should put it in my office and I should put some sweets on it and I will pour milk on this flower because it represents the spirit of the dead child that I was sleeping on that grave. In my house where I stayed, I had a room where nobody could enter. Now in that room I would put all these calabashes, all these powers there because of I realized that they wanted their own space. Now sometimes I could hear the sound of a child crying in the house. I mean, not my children because they will be asleep, but I could hear the sound of a child crying, and I knew those were demonic forces coming from where I took those powers from. It did not end there. I also went to Mozambique, and they gave me these powers. You know, you had to give them names. So I called them by fire, by force. You know, these were the powers that it's a male and a female. They told me that if you take only a male, the male will sleep with your wife. If you take a female will sleep with you. So you have to take them both. So, and you have to give them names. So because of I was using them for a church setup, I had to give them a name that is similar to church names. So I had to call them by fire, by force. Now they came, and when they came, I put them inside the office. And the night that they came, these powers, I remember I saw a vision of a short man who said that I must marry a second wife. It was a black soap inside a plastic. It was very smelly, and they said you should bath with it on Saturday, 12 o'clock. Saturday, midnight, 12 o'clock, you should take a bottle, fill it with water, and get there and you bath. When you bath with the soap, they said I should start on top of my head. That is where they said my destiny is. And as I took the soap, bathed with it, rub it on my skull, rub it on my head, and I would confess or I will speak things that I wanted to see. And guess what? As a young person who's hungry for power, one thing that I kept on repeating, I want people to fall. I want people to fall. I want people to fall. Prayed and said, I want when I touch people to fall down. When I blow out, people must fall down and roll. Those were the kind of powers that made me to seek occultic power so that I can use them in the house of the Lord. Agoman,
Wakomana. Ya, pakaipa. Mawana aya. Handiziva hangu kuti muchada kunzwa zvakaita sei kana kuti muchada kuona zvakaita sei. Hanzi ndandine sipo itema, a black soap yandaigeza nayo every Saturday na 12 manheru. Ndichitaura zvandoda kuti zviitike. Ndoda kuti vanhu vadone. Ndoda kuti ndikafuridza kuti vanhu vanodona. Ndikakika bhutsu kuti vanhu vanodona. Kangani muchiona zvinhu zvakadaro zvichiitwa nana Hubert Angel, zvichiitwa nana Passion Java? Kangani muchizviona, but you are so ignorant. You can't see the truth. Hamukwanisi kuzviona nekuti makaputirwa nenhamo. Nhamo yakatirova paZimbabwe zvekuti we are so desperate to believe ma-actors atifred. Dai Mwari vatibatsira, vativhura maziso taona. And I was so hungry for attention, so hungry for success, so hungry for miracles. How many Zimbabwean prophets vakastage ma-miracles? Vamwe vakanyeba kuti tafamba pamusoro pemvura. Vamwe vakanyeba kuti tachinja mvura kuita mafuta. Vamwe vakanyeba kuti munhu anga ane nhumbu yazvarwa ne3 days. Vamwe vakanyepa kuti tafambisa zvirema. But we are so blind, we can't see. Ndangouya nevidhio iri is awareness, kuti muzive kuti kuseri pane zvinenge zvichiitika. Nharo dzaunoita uchidefenda mufundisi wako, pane zvaunenge wakapiwa usingazive. The Bible says, know the truth and the truth will set you free. Musavhunduke vamunoti mafamous or ma-influencer achienda kuma-churches aya. Some of them zvidhakwa zvirungoenda kunopiwa mari for appearance chete. Ima mazoti ningangari kwaningi, ningangari kwaningi, ningangari kwaningi. Hapana, they just need money. Zvandiri kutaura nhasi izvi munogona kusazozvinzwa futi ndichizvitaura on this platform. But ndambotaura kuti the Holy Spirit, mweya mutsvene, wakagara pamusoro pangu muzuva ranhasi. Ine ndiringotaura chokwadi, nothing else but the truth. Vane nzeve dzekunzwa, inzwai. Vane meso ekuona, onai. Zita rangu ndinonzi Deejay, signing out.